But chumba mashanda. Asi dai maishanda mushando wamaita kudai mari wamashando amaita mumbaga. Watanga. Tine makwadzi. Iwe shamwari. Ndakatanga ma statement yako wasitanga. Mashanda aje last time. But unozoti one serious not. I'm feeling very good. Kuinda. Ndizvo zvaita. Zvawanditisa zvashandi kunyepe. Unozoti maini na unozoti kudai kunzi ndavapfimba. Ndakuvapfimba ndega. Ndinofungwa kuti ndingoramba. Ndakangoramba ndichingopesista. Unozoti kuna kutongozongomuna still. Atova nyaya yeumwe musi yamakutaura totongozozvona pamberi apa zvaitika ndo zvatoitikira. But ndingofila mberi. Aiwa zvatongoitika. Mupenyu wangu azana kuita zvinhu zvakadaro nosi. Ndozviziva but I hope mwana anenge atova mwana aithinga amapo. Kudaro. Noti mashanda zveshuwa. Kuchachizvi. Kuchachizvi. Shanzi atondorambidza here kuita. Imika imi. Kwana imi. Kuramidza kuti kuita chichi. Wakatokudza ndinotomboguta zveshuwa. Ina ndingambona rimweni makabva kurara nehurezo. Uriri futi. Wakutora zvehure iwe wanditi. Naro izvo. Inzwa ndimbotaura. Iwe wakutora zvekuti uhure handiti. But ini ndarara nemunini wako futi. Idzi dzatova nhau dzemwana izvi zvamakutotaura ndezvimwe uku kuna mainintatira nyaya nao. But iwe mukadzi wangu kandi mukadzi wangu chaichai. Ndiri mukadzi wenyu asi ndichazorara nemi kana ndanyatsokuFila comfortable nemi. But iwe haudaro shamwari hazviyo. Ini pamene ndatake chitovha ndirambidza. Ukataiwa zvakwana. What. Izvi zvauda kutanga kuntaura mastatement asiri. Muri munhu ini chitozwa kupfuura zvodaro. Kana dai mwana anga amuka muri pakati maidi. Murume mukuru muri pakati pemwana maidi. Aiwa taizongona kutamba. Taitangira ipapo tienda Imika. Sika uda kuma reasons kuti iwo ndiwo mukadzi wangu chaiche utanga ma reasons nema sanctions. Ndotanza kukupa ineko. Ndati zuro ndizuro pano maiva nehuri. Moti zvenini ndiwe ndikuvhurirei manja aizvo zvanditi. Kana mwoyo wangu wadzikama wapora ndanyatsokunzwa kuti chironda chapera ndopatichazotanga. Saka mwoyo wangu wadzikamira pakuti ndirare nemunhu wangu. Handiti pakutsvaga. Ini kwandiri hazvisi kuita. But ai munondishamisa chaiko. Kundishamisa ndokwamunoita. Chinoshamisa ipapo kuti ndoshanza mukukudzokorora chiro damba refu ramarova. Munodzokeredza chiisha munodzokeredza. Unorwana bari fokatarisa kudai madzodoro akaita masisa. Muchisekerera ndichide temba nembuko ndichaombera ndichadaimba muchifara. Izvi ndizvo zvekuzurirwa unozoda kukurumidza kupedza zvekudaro. Apa ndada kutofila kuti ndada kutoita iwo ndobva watosika madziro. Nini zvangu. Tsodaro kunoita. Izvo zvinoita zvokuita senge munodzvanyirira zvinodzvanyirira mukati. Sautonisira sezvakunoita. Mikai. Hamugoni kuapproachawo futi zvemunhuko zvakanaka. Zvonyimisa futi izvozvo zvamunoita. Sorry. Muri kutsvagai muno munai? Sorry sisi. Kuroti kudiko. Chiro chamurihondwe. Zvinhu zvandikurota zvakawanda. Sorry henyu. Kuchi. Sinombori kutema. Kuinda. Amen. Ukuita kuti ka. Ndoda mvura yakawanda. Chine glasi rangu rapa. Musina chinhu. Aiwa ndokunga ndakasiya mvura irimo. Hamuna chinhu muiri. Handiwanzopedza yese ba. Samane ndowanzonzwa nyota. Hamuna chinhu. Ndikukutorera mvura. Chinyakararei usori kurema. Sisi. Nditirisewo mburugwa mangu. Komunei futi woti musoro woti mburugwa. Komunei. Mbona chirimo? Kuchi. Ndozvitoweti. Hamuna chinhu. Amene zvinhu zvakazara.
Mene zvakazara pabako rangu. Hapana chiripo wani. Aiwa shuwa. Ndakararwa nespiritual husband. Aiwa tinonamata nezvazvo shuwa zvakashatisa zvinokonzera zvakawanda zvakaipa. Musoro wangu uri kuboila sisi, ndipewo mvura. Ndipewo mvura sisi. Musoro wangu uri kuboila. Alright, saka ndinokutaya. Inga zvakaoma. Ichininda. Maine vari kuchema mbongo vari kuti ndonzwa musoro pazva kuti ndakararwa nespiritual husband. Vatomuka zvavo. At least kana tomuka zvitori bonus. Zvinana kuti pamwe munhu anogona kutofira kana kupi. Bosi yini baba kaipa inovati vari kuda mvura vakuchema nemusoro. Okay, atada mvura. Afisa zvitori nani kana zvakadaro. Zvavo muendesere mvura. Iri boyi ndada kuti mvura wana. Sanda chitoti mvura ise pamwe munhu asitamuka. Beti. Ipapa pamama utoti pamwe ndakutiza ino kuti mamuchida uchi. Ndachitoziva metsi dzangu ipapa kuti ndikaenda ndikanorara naye mbomuka hambofungidzire zvese izvi. Chirege ndimupe mvura iyi. Chirege ndisuke girazi rokumwa mvura. Plus iwo kufanirwa kumuka unogeza. Because my spiritual husbands aende anotokushayisa ivarume vanoroora. Handiti? Aiwa chirega kuchema. Aiwa chirega ndikusukira umbomwa mvura. Handisuke girazi. Mukadzi. Makase. Ndakabva. Uri sei zvavo? Singatonzwa moshi. Kuenda futi. Musoro. Musoro? Ndinozwa temperature yako. Kuzvaunenge une normal temperature. Musoro Nditemo. Musoro wangu uri kunditsiya mama. You look more beautiful kana uchitemwa nemusoro inga. Matanga. Vomungo kanaka kudai vanasikunzi chii. Mukandakanaka nari pama-1 nhasi. Ma1 shift. Kuenda. Andomborara musha. Enda. Ndikunyora hangu manosanga. Sandonado ndishandisa hangu laptop pane maziso angu zvaari kuita nemusoro. Apenda kuvhara pamunogona kutovhara. Aiwa, it's okay. Oh. Ndinikatarisa pamanje nemaziso. Uri pafilimidzira. Ndaonana mushe bamukuru. Kuenda futi baby. Vaveika minoto vadondisvisa kupi naupenyu hwangu. Enda. Asimani muchita ma-nightmares. Ngoti hangu every now and then mazuva ndine zvandikurota. Of course ndikumborota hangu online guy wangu. Muchamuona zvenyu. Oh. Online guy yai. Ninga nema-1 mune. Kumurota zvakanyanya. Zvakanyanyisa. Tafunga pamwe chatorota inini. Ndikota ndikumaita sei zvenyu. Nditire musha. Kurota imimi. Saka most of the time ndongorota online guy. But nezuro ndenge ndakavingwa nezvikwambo. Zvikwambo? Waziya sei kuti ungone zvikwambo? How do you tell kuti chikwambo chandinga kana kuti? Chitomupedza ndakarota ndikudzikanganwa but ndikuita kunge ndairarwa. What? Saka ndichimuka makusenda vandatoona ndine zvinhu zvekuratidza kuti ndakararwa kumaneyo. Are you serious? Kujoka munini? I think you should pray. Toda mina ngatocheche. Sekuti munhu unobva watorota uchitoitwa then uchitonota handisonyatso kuzvibatanidza zvinhu zvandakarota but inini kamaindi kangu karikundudzwa kuti ndinenge ndakarota ndichitoshandiswa. Ende ndichimuka ndavanaona zvinhu zvikana sesi ndavaudza. Nokuseni? Saka mana aitomuudza kuti pane madzimambo andinomboona pamusoro apo. Ndotobvafunga kwavaendera. Ivo ane madzimambo mazuva ano haazive kuti nyano tedzera unoziya. Mazuva ano zvauri kuzvipfugamira wega sokuti zvinamatira munhu.
Because mhepo iyoyo inotoda kuzvipfugamira. Anonzi baonzara munhu ndokupesa kana nyanga dziri pedyo chaidzo. Baba yangu ndokudza kuti bamukuru wako kutogara nawe iwo pamwadha waize kuti uri kushandisa kana kuti kana imwe hama ipedyo. Unoziva? Kana ngambondishandisa. Ni madira ndokuita. But manje banokutora point yekuti unzoti mazuva ano zvakuda kuzvinamatira wega mabva ako ake. Ngamune point but ukararana materi amweni nozvokunamata futi nezviri kure nemi zvinhu zvekuti maiti mukararamisira kuti ndandirimbori kuwifi watotoona zvimahope zvamakurota manje tichaziva kuti maiite ikoko pane maside effects kai zvamaita kunzo ndechitaura nemukomana wangu wandikukunza iyeyo kutosvivira uzomuona saka ipo ndichitombataura naye inini shamwari ndikakudza kuti nyaya iziya nyaya yedu yayo zvanomuline kai zvakupinda papo futi nyaya ichiri pending hatataipedza nyaya uzive uriti pamwe ndakukati tichitaura nyaya yako rekeonline kai pamwe ndekutofile to tanchiti hamuzongoshera kumuona kushera kumuona kana munhu ari online hati munenge muchitoonana online aiwa kwatingazoramba tichiita zveonline handitofanira kuonana here kuchikoro pamunoenda kuchikoro asi munomu mani mufanaisingakuone ndokutaimira zvangu pandokuona muri palaptop aiva kakamera kanenge achitotora fesi yenyu yanga yakazara iye achitobuda futi ari pakona ndizvo zvakabva tofanira kuonana kana tingaramba tichingodanana paonline here muchatiparira mhaka imi kunzeu saka iye apa ari kusouth ari kusouth ndikutofunga kuti mamari loko venimwe aiwa ari kusouth akatopedzawo mamanje haana time apedzawo saka ari kusouth ndozvinoita kuti tisaonani I was wondering always kuti munhu anogara angoti akangobva palaptop kudai apafoni laptop foni saka papa vari kuverenga apa musi kutonyora manotsi elavhera asi malavhu notsi ere ari kunyorwa apa zvinogona kungosangana nini muchatifoirira isusu tikibvisa mari kudai kana soro chirorwadzira unenge wangopora ibhoba mukuringa ndibho noromwa nemhepo zvangu panzi kuti apedza kutaura nyaya dzedu apedza wa tisatapedza inini ndichirimbori pane nyaya isiri kunyatsonichekera zvakanyanya yangu inini ndakakanda cv uraroma neapplication ndeta ichosvasa siyana ainezvo hapana vari kunana south africa hana kana oda ariora hapana nachingobva kuchikoro unodiwa ini ndoda kuitira zvese zviripo chikumani ingasisi wenye wakatopita nemo mbosiyai ndimboita zvangu mbosiyai ndimboita zvandiri kuita imi mani mirai kana ini online gayo ikoko ndakuonera zvifo bamukuru ndokuperawo kapane friend yangu ida kuzondoona friend yako ipi andisiwa sinombotambotaurira wambotodza nezvefriend yako iyo hapana kana friend yakambovhizita panamba yako ndinokuvizitirwa kana asindorambidzwa iyo aiwa hano haurambidzwa ko pane friend yangu ida kundivhizitira saka anga achitondibvunza madirection mamanja asi ari mudhuze hapo hapana problem alright thank you tomuona asvika thank you kaexcitement aka thank you bamukuru hai zvamunoda zvese ndokuitira zvese zvamunoda ndafara simere because munhu iye zvasingatomboita kuti ndimutisapoint mirazvo no thanks bamukuru she's expecting a visitor andikuzwa ndonyaya ndaida kuti ndinzwe iponewe nene vondora raro sekonai unofana respect wakamini inongwana chitaura nei I'm giving a special conversation panapa ndinoda kutokushedzai kuti uyai munhu kupakurira imi muri ngotitsona tsona namainini kwakanaka iwe wakandinyima pangwani ndakati kudai ukatsika wani unotsika here ati maingozova nyaya iripo iri achandei izvezvi asi kufunga kuti pamwe ndiri kukumbira uchi futi kuna mainini ndinombodiro inindinda chindoda kutokupakurira isona namainini kunamira kuda kuita chikwai ukabata ungosvika kwachingotanga ungoti ungotidhonza
Hai, washande ndinokupakurira into. Ndito wakati ndakapakurira huri bai. Sikaona chiwe ndikupakurira futi manje. Reasoning yako yakambonyazomira sei? Inga ndakati kana ndakuregerera izvo papa mwana mangu ndokupaiwa. Kuti mama motokumbira futi. Kumbira kuti iji. Ndone shanje dzisina nibasa rese. Saka muri kurambira yebva handi kana pasina nyaya iripo handi. Machimbomira dambobatsira mwana womwe ndamupedzera wiki yake ari kuti ndikuenda ore. Ndikuwe, sorry. Ndikuwe enda. Zvako man. Totadza kubatsira mwana womwe man. Ndikutadza kuzvibhelevha. Chii? Ndazokuona ngwarodzika izvi. Ndikuigira maruva by the time unazosvika kunoka nenga zvako iri. I know, kukuonaka. Ndikutadza kuzvibhelevha. Chii naibi? Ndabuya wayo. Sha, ndikutadza kuzvibhelevha kuti ndiwari panapo. Chii? Like, ndikufunga ubhedhi wangu kasurprise visit. Munhu anga ari kuSouth here. Kasurprise visit ka. Ndizama kufunga rikuru. Sha, gara apo feel. Zvikuita nekufara sha, honestly. Ndatoona kuti ndina ninezi anogara pasasa. Ndingashonzoti location wapiwa iyi padheni padhuze pasira. Saka ndinofanira ndikuona zvekudaro idzi. Iwe undisemai nini vanogara apa pasasa? Ya ndichazokurakidza kwamupendekedza ndakubaya. So nice to see you. Shaka. Okay, unozotika like nezvinosandarara zvakataura tese. You know, iwo wachandudza kuti watomzimu. Hey, that's the point. It's surprise. It's zvinakidza ndikutokuona you're happy. Yeah. Sha. Chikona babe, I'm here. Nauya. Ndaiudza sisi vangu nezvako, ndakaudza bamukuru vangu nezvako, like ndaigara ndichingorota nezvako, you know, so I mean, handichazozve kutaura, I'm just happy. Yeah, you better be happy, Shaq. Your man is here. Ma dear. Mind him, Yabro. 2 minutes. Bamukuru. That was a book. Pass that down. Kungondibuditsa zvireroto mune muenzi wangu sei. Iwe ndiye mwenzi wacho here. Ndiye mwenzi wako chitauro. Maini ndandisvide izvozvo. Muenzi wangu ye. Mwenzi wechikomanda. Kana ini. Kumati mutaura kuti ndiye mwenzi wako. Kuzvine difference ndangoti friends wangu. Uniwo wena ndingosvide izvozvo maini mwenzi wako. Zvomunonzira maboyfriends panapa. Iye mama nditaura kuti munhu wechikomanda ari uya panapa. Ndikati ndatokudza kuti ndine panapa ndisvike. Ndiye online guy wacho vamataura. Hamuna tatu South Africa then. Ndangonditawo surprise. Muna kuita surprise wakutotanga kutomunza panapa. Zvinomeka sense izvozvo vanoita. Ndinombona paine problem ini. Patori neproblem manje iwe wadi kutaura kuti pane mukomana ari kuya panapa. Indafunga kuti vamwe muzifriend ichisikana iri kuya panapa ndizvokutonza boyfriend yako panapa. Koma mukuru waimboperedza kubatikana nazvo. Chii chikuita kuti mubatikane? Hazvibudi kana kuti ungodi maboyfriend panapa. Iwe uri kumwana wechikoro uenda kuchikoro iwe utakutanga kunza wakomana panapa. Wachida zvechikoro? Wachida kudzidza here? Already ndazvinzwa. Ndakwanza. Don't want to go to anything. I can't wait
kuti umbonipfekedzawo ringi yangu yakadai panapa. Saka ndiripa kondosara nayo ndichikufunga. Maini. Gare zvakanaka mupama. Gare zvakanaka. Iwe shamwari. Uri kudzati mukadzi wangu ere? Iwe. Unomuchengetera munhu iwe. Ndikubhadhara school fees ndini ndokuchengeta panapa, handinoita zvese panapa. Saka mandotanga kutoita turomenzi. Iwe wotadza kunyara kuti mumba mawapinda munomu mune varidzi vamwe varimo, wotanga kutoita romenzi nemwana uyu. Pakutora achikunza kunogata aronda nekupi? Bamkuru. Chii unyarara iwe? Don't talk to me. Kaunhu kambiwa uri kuita kaka. Wapedza homwe yekuchikoro? Kwema affect kwa nechi. Ndatopedza here kuchikoro. Zvinokanganisa chikoro izvozvo. Handisi form 1 kaini. Form 1 because uchiri mwana wechikoro, Uri kuti ndikuita homwe apa uri kutaura zvako nemukomana wako muchigarange uri pafoni. Kana zvakanaka apa iwe shamwari iwe. Ngatiburirane chinhu wana ndika. Tumarumidzi twatoda kutoita munomu kuti. Handisi kutombotulava urunzwe. Kundibvunza kuti ita sei pakudi. Dzikama zvako state, ita state. Yakunobata mukadzi wangu wari kubata here. Uyivi mukadzi wenyu ndiani? Mukadzi wenyu ndiani? Ndiwe. Aiwa ndikwanire handisi mukadzi wenyu. Gulezi aripo kanditi mainini mukadzi. Iyo mvane unenge wamwa musoro, inenge musikanzwa iyoyo. Ndanzwa kuti wari kuchikoro muri kumayunivhesiti kwenyu vanokuita musikanzwa, woda kuenda musikanzwa wako panapa. Sikanya yacho ndipi manje. Usikupinda munomba munomuita chini chekupinda mudheni munomba usikotanga kubata mudzimai wangu munomba munomba. Aiwa ndisi mudzimai wenyu mani. Chero ndisiri mudzimai alright yawo. Asinga ndide panapa munotaura. Muri kuyazokila vibe. Ukila vibe rako mumba mangu nini? Handakukombera here ndikati nefriend yangu mberi kuuya. Yeuka. Saka friend yako yataura motaura different chikomana. Manje ndokumhanyisa ika muno. Ndomumhanyisa izvi so. Mhanyisa bamkurira muchida. Chitora mabhegi angu ubve panapo bvanda naye. Alright. Tigarire pasi apa. Unoda upi? Mani munobva amusana mambotora ndakagumbuka iwe shamwari iwe. Uri kutora karuoko kako uchibata karuoko kako uchiita sei? Nzara dziri moko urona maneruza aya wakabata. Ndine kamaitisa ita state mfana wangu. Umboita state. Unzwe? Umboita state rumba mangu. Otherwise ndokuna kubaira mutsunda izvi so.